pamusoro yedai nyaya yangu yakamira yakadai. Murume wangu takatadza kutaurirana ndongapa indoda zvekutengesa, saka ndakaenda kunohodha. Ndaenda kunohodha mandadzoka, pane matauro avakaita kumashure vachiti zvoni nemwe mukadzi kati kwenini sei tikanetsana pano pamba, kana muri koko munotaura nemukadzi muchiwirirana, kana muri pano hatiwirirani. Saka takatadza kukonana, takakonana musi uwoyo bva yagadzirwa bva yapera, bva yazodzoka. Payakazodzoka asi vangu vachingoreka dhati tisina kumbogadzirisana, hatina kubvira tagadzisana. Ndobva ndati ndafonera mufundisi wekuchechi ndokumbira mune mutigadziriswa havana kukwanisa kuti asekuuya. Saka takaramba tisiri vanhu vanga vasina kuenzaniswa nyaya yedu. Zvadaro ndobva ndazoenda kunohodha, ndobva vatanga kutaura zvikanzi ini ndakutobvisa hembe dzangu pamba nekuti iwewe haudi vana vangu. Ndikati aiwa inini vana endo hamumboti handivadisei, vana vendinovada but panoitika nyaya pavana hamukwanisi kuteedzanisa inini nemwana kuti vane vana vavo 2 inini ndine vana vangu 2. Saka wo mwana mukomana akandirova, andirova havana kugara pasi neni kuti titaurirane kuti kosei zvazoitika. Vakangoti hazvinowanikwa, mwana anotadza. Akatora hembe dzangu akatoremba akatengesa mudhoropu. Vakati ndichazodzitenga hembe, havana kukwanisa kudzitenga. Saka taitika konana inini nyaya yevana hapana pataikwanisa kugara pasi tichitaurirana. Inini pane ndine mhosva, nditi aiwa iwe une mhosva, iniwo ndichibvuma ndatadzirawo mwana. Hapana zvakadaro. Zvadaro mwana akabva aenda, takatombogara naye. Ndobva arova mwana wangu mukomana, indaitorwara mazuva ose. Amurova, indakati ndakuenda kupolisi kutaura nyaya yangu. Ndaenda kupolisi. Ambuya, taurai nyaya yaita kuti muuye kudaro. Nyaya yaita kuti ndekuda ndekuti taona ndakamwana atakura zvinhu mumba akugara nomumwe mukadzi. Murume wenyu? Tudzei. Kurara kuti wakwenye vamupe. Ndinoti kukubvunza kuzwa kuti madzimai venyu hakuvatwe kuno. Tipindurei, vapindurei. Makugara nomumwe mukadzi, mune umwe mukadzi, masiya mumwe mukadzi, makunogara nomumwe, kupi kwamakugara naye? Handa mukadzi wandinogara naye. Ndakatora hembe dzangu ndikanoisa kwemuzukuru ndokwandakapotera. Ndokuchitiza pamba? Nekuti vangu vanditi ibvai. Vakafona vakati ibvai pamba pangu, musasvika pabasa pangu. Pamba ndepani? Ivo vakati pangu. Ndikati handina midzi yekuti ndinetsane navo. Akasike kutanga vanga vandirova nepoto ipapa yaibva pamoto. Ndikaona kuti tikaramba isusu tichita gakava namai topedzisira takuvadzana. Nyaya yedu kutangira takatomboenda kupolisi tikanoigadziriswa kuti yakadzoka ingori pamoto. Tikati saka ini mbeta ndimbomovha inini kubva pamba nekutopedzisira takuvadzana kusvikira tawana munhu anotigadzirisa. Ndozvakaita kugadziriswa nevamwe varume mumba menyu tega timboyanana. Saka pane totokuwadzana pandopedzisira patone zvinhu zvisina basa mhani pamasopedu mhandiyo. Zvinodadisa here kana kutaura nyaya yakapusha kudaro kuti iwewe hatingambowirirana, hamumbowirirana. Rambanaika kana musingawirirane kwacho. Siyanaika. Umwe aende kwake, umwe aende kwake. Iwe mwana wako ane right yekurova mukadzi wako. Pindura zvandiri kubvunza. Haina handa kuzviona hangu izvozvo. Ndeve kubasa ndakazongonzwa yanyaya. Haana kukuudza here mukadzi kuti mwana ndo? Akanditaurira ndikamubvunza uye akati handambira ndavarova ndangovasuludzira ndichitiza ivo ndivaindurwa nemvudi. Amai, muri kuti kudii nenyaya yenyu? Mauya kuno kuzodii kuno mukati menyaya yenyu? Saka adaro aenda ndati mauya kuno kuzodii? ndayozorukora nditakati haachandide iye taura. Mauya kuzodii? Akati haachandide. Kana makarambwa mauya kuzorambwa futi kechitu kuno. Hama dzangu dzichizviona. Ukumva here zvautaurwa nemukadzi wako? Zvekutiza pamba munhurume uchienda kuchihure hazvidadisi. Kwanzi ndakazorambwa pamaziso pehama dzangu, murambe pamaziso pehama dzake zvaari kutaura. Itai zvinofamba mudara, tiende mberi. Inini mukadzi andakumuramba ndakasuduruka ndatigadzirisa. Asi kana iye ati ndimurambe hapana chakaita. Tinongosiyana pacho munhu unoita sei.
ndokuramba muviri ina ndakumuramba mukadzi satimuudza handa kumuramba but iye akatora vana vangu kuisa panzvimbo osiyana nezvese zvaari kukireta izvo tinogara zvakanaka nekuti togona kubuda muno mangwana munzwa nyaya futi nekuti amai havakwanisi kutambira vana vangu kugara navo izvozvi mwari kuharare mwari iye wacho wakutaura kugara mumota munondiudza kuti vavo vana havakanganisa vangu ndo vanokanganisa chete 13 years tatagara vavo vana ndinavo vangu havavo chena moyo chete uramba kagara nei ndizvo here mama Sekati mwana wao abve panzvimbo mwana okuti ati ndizvo here munotori nevana venyu here vanogara navo kuvaka hamuzovada sei vangu havaswigara pamba vakabva mukomana kuzvilojera mudiki wacho akanogara nemukomana sofa tiugara inini tiri tu nemwana ane 10 years ndo watogara naye pamba wake akabva hamene zvakuto zvemutoriro mujuraho haasi kugara pamba umwe akatorwa na10 ari kugara kuharare sofa tiri 3 ane 10 years nababa vese vana vangu havasipo vavo havasipo hapasina mwana ari pamba mwana wamunai ndewani ndewava ane 10 years makagarire chii vanhu 2 vane njere dzakapusa dzakadai so kana vanhu mawirirana utoda kugarisana mukadzi nemurume ione vana vako yane vana vake vana mako vapatsanura kuvapa mazita munodada nekuti vana vangu zvinodadisa here zvinhu zvokumunhukadzi kuti vana vangu inda kuda kutsamwisa vanhu kumatare kuseni so wawana munhu abvuma ndiri kukuda iwewe nevana vako woenda pamba pake wakuda unopatsanura vana ndiwe kuti munhu wechikadzi watorwa iwewe nemasanzo ako hakuna zvinhu zvakashata zvakadaro motora hama kuti ndoda unoti undirambe pamaziso penyu azvidadisa mbuya akukuudzai mungaite kumba muchivhaira azvidadise kurambwa kana kuyazorambiwa kuti kwanzi ndauya azondiramba pamasope pamakanyengana vakakunyengerai pamasope hama dzenyu makadii kurambana muri 2 kumba kwenyu kana manetsana mukurambana kwenyu mochiti takuenda kumatare kunogadziriswa zviri kunetsa kwete zvekurambana zvingade kutoudzwa dare kuti toda kurambana munei chamuinacho vanhu 2 kumba kwenyu kune chii hama yangu chiriko kumba hapana chiri anei totoroja abwe anei kumba kine mota dzakatenga ndoya mawinga kudaro tonorambanirana kudaro ndizvozvo chete spirit iyoyo ngaibve mumusoro menyu yakapusa kudaro tsvagai upenyu hwevana kuti vana vachaita sei andikumakoa tsvagai kuti upenyu hwevana hupendepi uyu akazva uyu kuna kuti vanhu kwedu kunokunoitwa tsika yakadaro ava murume anonzi ava kuno kuti vanhu kuno mustriti ndomune mchidzi uyu nekuchegutukeera so tiudzei zvinhu zvine musoro apa zvatingakusiyei muri asiri kuda umwe ndiye anotaura kwete kutuma munhu kuti kwanzi ndati undirambe pamberi pehama dzangu zvinodadisa izvozvo zvekurambwa pamberi pehama taurira dare nyaya yenjai pairi pamongo wayo chaipo kuti ndepapa ndo pairi saka pakauya chakazi tizoya kuno pakauya sekuru handadzi amai vaida kugadzisa ndovatadza kuti sekuru vakabva vaudza kuti endai kwamunoda kana kwamambo nekuti kwakauya sekuru vavaida kugadzisa nyaya yenu handadzi amai vangu vakati endai chero kwamunoda kana kwamambo endai sekuru vachiti ungati munhu wagara ne13 years hauna kubvisa kana $1 wobva wamuti hauchamude uya uramba ndichizvitwa kuti hauchamukana iri nhubu nyange ukagara naye 40 years ndoramba rakazvipanicha pamusaka pekuti nekuti ndagara nemunhu makore akati kana iri pfuma iri kudiwa apa hamusiri mungadai makaigarira pamberi pedu apa vabereki venyu ndovangadai kutaura pfuma yenyu imi 13 years wakagara nemukadziwe ndizvo hauna kubvisa kana kuroora hauna pane chakaita kana tsvakirai kuno hai hakuna uri murudzii
Mzezuru. Wokupi? Msengezi. Msengezi? Yeah. Kumapuraza ndito? Yeah. Ivi wabereki wenyu vari kupi? Anasekuru varipo. Ngati vari kupi? Ngati vari kupi ngazoti vari kupi? Musengezi koko ndokumusha kwavo. Vana vanasekuru. Venyu? Vanokona kureva pfume yenyu ndivanani? Ndivanasekuru. Ngavaende panze vanyore listi rachona timupewo. Itoda kutunidzwa iwe shamwari. 13 years wakagara nemwana womunhu. Wakutosiyawo kuenda kugara futi neumwe. Munyika mani imomo mamune muchiita zvakadaro zvakapusa kudaro. 13 years. Wokanda reject gari chibva. Watovende umwe. Wakurongera kuti dzadza 13 years. Uchirarama mahara. Enda kuchihure uone kuti chinokukosta zvakadii. Utora vana vevanhu muchiita vekushandisa mudzimba 13 years kugara nemukadzi kana tsvagirai kuno hapana. Uchiti chii chauri kuita nyu? Ivo vako vabereki vari kupi? Vakashayika. Vauya navo pano mhaniwa. Hausari uri wega mhani mumusha mhaniwa. Hapana mukoma. Mukoma ndimuripo. Chirudzi ichi. 13 years munhu akagara nemukadzi kudai. 13 makore. 13 munhu akagara nemukadzi notsvagirai kuno. Inda mune zvinhu zvakashata soii. Akakufira mukadzi iye woita sei? Makunotsvaga mambo kuti apindire kuti aiwa vigai munhu. Hapana kwatiri kuenda. Mune vana here kuri tuda? Mune vana vatatu. Wana akafa wana aripo nemimba yakabva. Kare. Mama imiya. Tati mune vana vangani? Vana vangani? Ndizvo shamwari. Ya pane mwana mumwe chete musikana ndiwatinaye. Kochituwa baby. Akashayika hangu nduzana akabva. Asi munhu. Asi wakabva mudumbure mune munhu. Munhu akaberekwa akafa. Iwe baba wako zvawakaberekwa akafa zvawataura. Havasi munhu. Hatina kubvunza kuti vangani varipo. Tati makabereka vana vangani? Vaviri. Akanga ari chii akashayika? Mukomana. Kwaripo wacho? Musikana. Mimba tingataura zvekuti mimba yakabva. Munhu here akabva. Wazine mugadzire kuti tuberisi toni. Ava varogwa. Amene udara chirongova. Iwe uchiri kuda here mukadzi? Taura dare kwayo. Inhangu. Kana vasitiwo vana vangu vagunogara neni. Tikwanise kugara pafuti. Titaure zviri clear shamani. Taurira mambo zviri clear vakubatsire. Nokuti ukataura uchimonyoroka senyoka ka haubatsiriki. Taura zviri clear. Mambo avo vakubatsire. Kwete kuda kubraiba iwe uri panapa uchitsvaga kubatsirwa ndiwo. Haufaniri kuutsikwa zvokuita iwe nekubata. Amai. Murume akati ngatiende kumba. Pane chakaipa? Hapana. Hapana chakaipa? Panzi vana, nyaya yevana ndiri kunetsa. Hamudi vana vake pamwe.
Vana ndinovada kana vatadza vana ngatidzure tese baba namai. Vana ndinovada. Dambudziko nderekuti vana ava inhuku. Ndochichemo chamuinacho. Chokwadi. Uruzvinzwa shamwari. Hakuna munhu anorapa mwana. Asi ikave nhuku mwana hakuna anomuda kana iwe haungade mwana nhuku. Ukaona mwana akunorova mai vaakagarira kana kunosundana nawo hapana chakanaka ipapo. Panenge pasina chakanaka ipapo. So ndowandiri kubvunza kuti mudzimai uchiri kumuda here saka endai kumba kwenyu munogara upuwe list. Sekuru nyorai list renyu moriudza kuno kudani remarooro nditika timupewo aroore.